pasina discussion ba chakuti isusu vakomana raibhoni maurishezeni aibhati grashen ainda mori poini raiteshen isaibo aima mori aiget no grashen mine eri mikael isaina boot hiyadiyakotinipaeshe raibhoni anda kuroini akacheka vanhu ava avhuya akavatora akavasungira mumapepa akachera gomba akavafusira payadhi pake karanganda karakada vamore karanganda waiyepo here ndaiyepo ndaiyepo yoshora zasoshora zasoshora karakada vamore karakada yorini chandidya then put then chisuko mo show gara padare sure dai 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 mo gara yo nyaya yakapokinda Nati wananyam takafamba hi present chisuko ah sibanyam saka bizas iyo isiye kunyanganire ndiyo yeku mount nyangani wana vakatuma ugoma re tipeni ndiyo anatuma kuti manitetera eh wewe chikoro wayo dzo zvibatiro parakacherwa pachikoro dini Sera mundo zimbara chenyamutsapa. Pamusoro ishe pamusoro idare. Kubva kuti akaita panapa. Takaenda kunyanga kwamukotsanjira. Tikasvika kwamukotsanjira natete. Takazoenda rara chimangwana chako nemusawani. Mangwana acho. Tasvika kwamukotsanjira tete wakasvika wakabatwa futi. Kwamukotsanjira kuya uko. Wakanzi. Vakanzi iwe anombokubatere pekutanga. Iwe so wauyazve. Anokutaurira kuti iwe panoona nhurupasiwa nepane ropa. Ende imimi kuita kwenyu muri vatatu. Wamwe wako varipi? Tete wakaita wamwe wangu hapanaba. Kazi imimi marongere muita tsurenyu iwe hausi kuzviona here. Tete wakabva wati handisi kuziva ba kuna wamwe wangu. Kazi imimi muri vatatu. Uri kuziva kunei? Ne ropa iyi. Kazi tobva tabvapa. Kazi pane zvoda kugadzirirai. Buda henyu panze. Tobva tabuda panze. Tobva tazonyorerwa pepa zvaida kugadzirirwa zi. Uyawo musha kwenyu nekudii nekudii. Ndokudzokera pamashoko. Tobva tauya izvozvi. Sevanhu vanga varingotsvaka. Tine vamwe tauya navo panapa nhasi. Wati inini ndokwanisa kuti vanhu venyu tikupangidzei pawari. ugare isheshangamire inini ndinoitwa maisa kudya ndinobva kusagambi kuchipoti ndakapiwa murume uyu akaurayiwa vari vairi asi zvaakaurayiwa ari vairi tete mwana uyu anozviziva akacheka vanhu ava avhuya akavatora akavasungira mumapepa akachera gomba akavafusira payadhi pake izvezvizvi atori nezvinhu zvaatori nazvo muchiunu make zvaanovhara ndizvo kana asina kuya nazvoba anototanga ageza muhari kumba kwake uyu uyu uri yapo ari kutoziva pane hanzvadzi yake nemwana wehanzvadzi yake ndizvo zvandiri kutaura oraiti ndiri kutaura nemi baba kuti munhu uyu ari kuziva inini mwari ari kunditi mwari ari kunditi munhu uyu ari kutegera kubudisa vanhu vari kudikitira vari pasi achitsika varipo kuti varege kubuda tikati nhasi nomuende munoenda kunongedza here pawari hambai munopaziva pahambai kumba iyi yapera
Right, wakuma now. All right. Karanganda, Why are you Daiapo, Daiapo, oh, you're so sure, I'm so sure.